kune chikopokopo cheAir Force of Zimbabwe icho chaita tsaona chichangobva mukusumuka kubva kumasvingo. Kusangana kwatiri kuita zvakare mhuri yeZimbabwe pachannel ino, channel yeZim Witness TV. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinouya nawo pano zuva nezuva. So nyaya yandadzoka nayo muzuva ranhasi inyaya inotyisa kuti hapana here angave akuvara pane chiitiko chakaitika icho kumasvingo muzuva ranezuro 15 September 2024 apo helicopter kana kuti chikopokopo chaibva icho kumasvingo chakudzokera kuHarare chakangoti chava kuda kusumuka chakabva chadona chainge chakatakura icho ma-government officials. So news dziri kuti idzo a helicopter carrying VIPs crashed shortly after take-off en route from Masvingo to Harare, where President Mnangagwa was attending an event organized by ZANU-PF Youth League. So ndo mubudiro wakaita news dzacho pachinzipo pane chikopokopo cheAir Force of Zimbabwe chadona mushure mekunge changoti sumukei kuti chidzoke kubva kumasvingo chichiuya kuHarare. But zvisinei hazvo pari kuratidza kuti hapana munhu anenge akakuvara pachiitiko ichi, nekuti taonawo vaNick Mangwana vachiposta ivo paTwitter pavo vakanyora kuti there was no aviation accident involve one of the Air Force of Zimbabwe helicopters that traveled to Masvingo today. Thankful there were no casualties. Civil aviation authorities are investigating and their findings will be shared with the nation when they become available. So ndo izvo zvataurwa izvo navaNick Mangwana zvikanzi izvo kana paine zvichange zvaitika kana pane vakuvara kana an update tinenge tichikuudzai. So mhuri yeZimbabwe ndo news dzandanga ndinadzo muzuva ranhasi.